ndine muimbi wandinaye today. Inini chandoda kuti undiudze pa WhatsApp platform yangu ndechekuti usati wati ma, because uchazoti ma time but usati wati ma ndoda kuti undiudze kuti ndiani. I don't play nonsense right here. I make sure kuti ndoredza chaizvo. Makadiri vateereri zita rinozi like macheso I want to baba sheri I want to zorai butter makateerera kuchirongwa sungura Wednesday wina mkoma Skywalker. Do miss or do there? Do miss or do there? The Skywalker, the only black man who dreams in English. Urikwenda Samero, zora moyo iwewe. Zora moyo Samero. Koma penchini manzi, uniseko pa wachiko kapu. Usinufamba zvakanaka. Ade Zadaro Samero. Rekakudaro Samero. Zora moyo Samero. Ini ndindamuri zobenda ndiri. Iwo wa backing vocalist. Alright. Saka tatu chinjani. Uri type wai na Isabel. Ita kuti ma koma penchini manzi. Uri seko pa wachiko kapu. Usinufamba zvakanaka. Ade vachari makadini. Ndinonyanyisa kufara ini. Maimbiro acho amunobva maita so kubva matipedzera kudaro. But marera muri kuita manjika. Ndo chacho atafana kunge takaita. Okay. Saka ini ndotogona kudarika. Muri kugona kudarika zvotakaita. Akamboridzona namngoma Innocent Mjintu. Okay. Ukama wanoranga na rumoti sao kusia uliwe
anamukoma Josephat Sumanje vachitionesa na very famous 7 akamboroone famous 7 wakamboroone famous kwa ningirini kwa mdara chimbeu chimbetu kwa mdara mozi kwana mdara chimbetu ndakamborizana na Joloka wanyamngoma mkoma Joloka wezi alipiko Jowarova shamwari variko alright Jowarova okay wakamboriza kwacho saka wakaridza nevaimbi wakawanda takamboti pushe mchana Wayangara teki chupana chepa mureo hapa Takawira village but who is a source of inspiration akakuzoita kuti uyu maitiro ake ndowandoda kuti ndiite akanyanyisa kudaro manje ndimudhara wangu uyo vakandibereka inini hanzi Fidelis Chari vairidza nani vairwa magitari nguva zhinji ndaivaona vaina Simon Chimbetu okay nyangwe nachiri mudiki zvangu but ndaivaona nguva zhinji vari vese Amani ya muleo
inini kazhinji ndinowanzokomboza nziyo dzangu ndichitofamba. Okay. Zvinongoya musoro, saka mazwi mashomano aya ndo andinozongombiridza ndapa mike. Handigoni kutonyora pasi kudai. Saka tikada kutsvaka pakanyorwa nziyo yako pasi togona kutopashaiwa. Panoshayikwa kuzvachose. Hapawaniki. Ita kuti anonzi Takesure Chari wandinaye mu studio neChari Express. Famba tongi pasi panyoro. Tell me Takesure, mukufamba umo i4th album zvipingaidzo nezvimingamupini chi? Right, zvinonyanya kunetsa kumusiki. Tingangoti zvaizvezvizvi. Chiri kunyanya kuti netsa maresources pano nepapo. Munongoziva kuti zvemagitare zvinongoda uine zvikwanisiro zvakanyanya kuti kwanisa. Zvii zvikwanisiro zvacho? Zvinhu zvakaita semainstruments, because tichiri kuhaya. munombo mukuretsana muchishungurudzana muchikanganisirana asi kandiko kusimbisa rudo. Munombo popotetsana muchishungurudzana muchikanganisirana asi kandiko kusimbisa imba. Munombo popotetsana muchishungurudzana muchikanganisirana asi kandiko kusimbisa rudo. Rudo, rudo, kandi rudo, rudo, rudo,
YouTube yacho nomboti kudi YouTube yedu Takesure Chari ndi Chari Express. Okay, saka ndo Instagram, Twitter zvese The Chari Express. Oh, takatoenda. Pane vamwe vataura vatiteerera nyaya yako vanofunga kuti iwe unogona kubhukika. Ndinobhukika zvakanyanyisa. Papi? Namba dzedu isusu dzangu inini 0777 505 342. 0777 505 342. Namba dzamanager Mr. Jonathan Musariri 0772 429 873. 0772 429 873. 0772 429 873. All right. Bendi rakakwana here kana kuti uchatanga kuzobatanidza kuti handa kunotsvaka masession musician? Because vanhu vanogona kutanga kufondera manager ipo pano. Bendi rakatokwana ende bendi rakakwana chako chako. Rakatongomirira kunzi uyai kunoti watatomhanya aidha pamuchato ndepapati kupi. Ndotsvaka basa. Nemi mudhara. Ndotsvaka basa. Mira ndimbokutendai first. Okay. Munozopinda basa ndambokutenda. Next FM aiwatotenda maradio stations ese because tongoramba tichizvi vanotitsigira music yedu iri kungoridzwa almost every day. Munoziva vaimbi wawanda but tiri kuona kuti music yedu iri kuridzwa madj vari kushingirani pavanogona kuti titese tinzwi kuone nyika saka zvinhu zvatinotenda. All right, thank you so much, Takesure. But I think once again, all the social media platforms nenamba dzako nenamba dzamanager tione kuti pamwe magigi mamwe tinowana kukurumidza. Ichokwadi. Totenda. Namba dzako? Namba dzangu inini 0777 505 342. Dzamanager? Dzamanager zvekare 0772 429 873. 0772 429 873. Pama social media platforms? The Chari Express. Right. Inini ndakazvimirira saSkyWalker pamwe chete neStar FM. Tinokushuvira kuti ramangwana rako rive rakajeka. Ndotenda. Reka timbosempula zviripo padamba refu nyowani zvimwe zvacho. But for now, Tiflo, famba. Makadidi vateereri zita rinonzi like macheso wanti baba washeri wanti zorai bata makateerera kuchirongwa Sungura Wednesday wina mkoma SkyWalker.
Do miss or do there? Do miss or do there? The Skywalker, the only black man who dreams in English. The sounds of Takesure, Chari, his fourth album, and Diripano Basta FM, your number one station, sounding good all the time. If you're driving, please take it nice and easy, because mamanyira tauda kuita asiriwo mamanyira unoita iwewe iso sichofamba so Tiflo. Kunona mwenene wedu kubika kunonzimboza kubika kunona mwenene isoti kabika zvinonzimboza kuziva kunona kwenu ndimi makadzidza zedu njere yatinasiwo kuziva kunona kwenu ndimi makadzidza zedu njere yatinasiwo kufamba kunona kwenyu mune makumbo marefu edu makumbo